Zvishomanene pamusoro pezuva ranhasi. Asi ndisati ndataura zvishoma zvandinazvo, regai nditore mukana uno nditi pamusoro Changamire, pamusoro Elderman wedu, pamusoro CEO vari pakati pedu, vashandi vehurumende vari pakati pedu, pamusoro vabereki vana mai navana baba, pamusoro vana vechikoro. Vana vechikoro woye! Vana vechikoro woye! Chomutukutu must display woye! Madhanzi manyama. Okay, saka ndichataura zvishomanene pamusoro pezuva ranhasi. Sekunzwa mubati wechigaro pamaita vachitaura, zuva ranhasi ndere National Child and Youth Mental Health Day. Utano hwepfungwa dzedu sevana hwakatikoshera. Tiri tese here vana vechikoro, zvichinyanya takatarisana neukama hwatinahwo nenharaunda yedu nevabereki vedu vatinavo. Nekuti vabereki tine chipande chikuru chatinoplaya pautano hwepfungwa dzevana vedu hwakanaka. Asi vana, shoko guru randinaro kwamuri nderiri: patiri kurarama tine chitsvambe chikuru chatinotamba, chatinoplaya maringe neutano hwepfungwa dzedu. Chitsvambe chandinokubatisai muzuva ranhasi, ngatisiyanei nezvinodhaka. Tiri tese here? Zvinodhaka zvinokanganisa utano hwepfungwa dzedu. Chechipiri, tisiyane nezvepabonde. Zvine nguva yazvo, zvichazouya panguva yazvo yakaringana. Tiri tese here? Tisaroorwa nguva yedu yekuroorwa kana kuroora isati yakwana. Zvinokanganisa utano hwedu. Tihuchengetedze. Tine chipande chikuru chatinotamba pautano hwepfungwa dzedu. Ndoda kurangaridzai zvakare kuti muzuva rakanaka zvakadai seWorld Vision. World Vision isangano rinoshanda pasi tenderere richibatsirana pamwe chete nenharaunda mukuudza budiriro. Takanyanyotarisana nemwana. Saka vana makatikoshera, ndimi chikonzero nei tiri pano seWorld Vision. Asi ndinofara kukucherechedzai kuti muzuva ranhasi tiri kupemberera makore 50 zvakare tichishanda pamwe chete nenharaunda dzakasiyana-siyana pasi tenderere. Nemashoma iwayo, regai nditi ivai nezuva rakanaka. Zuva iri nderenyu vana, pamberi nemadhanzi manyama. Wombosiya iwe ita zvinoenderana nezera rako rekuchikoro. Kana watadza chikoro, nyika ino yakakurerutsira. Tine macolleges ariko anoendwa nevakafoira. Tine macolleges ariko anoendwa nevakapasa. Wonodzidzira kurarama pemunhu anofanira kufanana ari kuruzevha neari kutaundi. Tiri pamwe chete. Kuno kunoitwa zvemukando zvemaprojects. Kumaindastiriwo kunoitwa zveko. Kudriving kune zveko. Kumaofisi kune zveko. Saka isusu semhuri yeZimbabwe ngatiite zvinhu zvinoita kuti nyika yedu ienderere mberi. Ndopamunenge zvichinzi leave no one behind. Nokuti iwe unenge waita chako, maita basa. Regai nditaure ndichiti makatikoshera. Handina zvakawanda zvandinoda kutaura panyaya iyi. Chikuru ndakutenda World Vision nenyaya yekutibatsira pakuchengetedza vana. Asi vana chengetedzekaiwo. New curriculum yedu iri kunyanya kuemphasize nyaya ye-exit profile. Pakupedzisira muchaenda muinei. Kuda kutenda kuti vanotora zvinodhaka vachabuda kuchikoro vasina chavainacho. Vasina discipline vachabuda kuchikoro vasina chavainacho. Mikana ndo yamuri kupihwa neWorld Vision. Mikana mizhinji yataona apa. Ndoda kutenda kuti imimi zvinzwiraiwo tsitsi sevana. Ukaona munhu achimwa doro
ukaona munhu anopfuta mbanje, ukaona munhu asina discipline, haasi kuzvikoshesa. Zvikosheseiwo pakurarama, nokuti nzwiraiwo miviri yenyu tsitsi pakumwa kwamunoita nokuita zvisina kufanira zvinokukanganisai sevana, nokuti imi makatikoshera. Mwari vanoisa ziso ravo pamuri. Ndikandiramba ndichitaura